nguva inoyi general wenzi Rwadzidzi vanhu vaitaura masviko achiti aiwa usara asina maallies, usara asina maloyalist. Nyika yese inoziva kuti kunyange nevagenerals kune vamwe vakatisiya kubva muna 2017 up to now. Panapa vanhu vanouya vachiti zvimwe zvogona kutodaro varivo vega vatomosara kuti vachingotopliwa. Vasanapinda mumashoko anobuda nyoko panapa nevakomana vambozova intel unit yavo vecause vanoti vasubscribe like out on the bell icon. Chinda pendo yavo vanoposta this picture ramuri kuona iri vanyora chiti if the truth is to be told, so far he has lost many loyalists. Some are late, some were suspended from the party, some were retired. The 3 army generals who were recently promoted are all from Midlands province. Reshuffling is coming. The first week of January 2025 is he safe too? Domashoko anobuda chibvunzo panapa vanhu vachiti aiwa mukomana uyu ari safe here, general vari safe here, noda kuti aiwa akaluza maloyalist akawandisa zvoti pamwe iye anenge atova insecure. Vanhu mukatarisa mukaona even security yake panofamba unyazokuona kuti panapa parikufamba munhu anyazoziva kuti anenge ane maattacks, anenge ane vanhu vari after him or anenge ane vavengi. Vamonyazokuona kuti aiwa he must be aware, he must be vigilant. Mashoko anobuda vanhu vachibvunza vachiti aiwa 2025 watungirana naJanuary uyu mukomana anenge achiri severa. Amene ibududzai mafungiro enyu notidii pamusoro muchiona nemareshuffles aiwa ari kungo speculatiwa achinzi aiwa kunoda kurwa mareshuffles. Tudzai mafungiro enyu pindai comment section yedu. Aiwa musaona subscribe or like, turn on the bell icon.